Welcome to the show. Welcome, my sister. This is my season. This is my moment. This is my end. This is my end. This is my season. This is my moment. This is my end. Let me pin the number. Welcome, Chido Chipangura. Welcome to the show. Let me see if I can. Yes, welcome. Share with your friends, share with your people. Bring people here. Bring people here. Yes, bring people here as we dance along to the music. Myself doing invite one so Garavandakaita. Nasingachinja setup nokuti ndamutamba. I have changed the setup today because I want to dance. Welcome, my moyo.
Listen, you won't come. This is my moment. This is my year. This is my year. This is my season. This is my moment. This is my year. Let's dance along. Let's dance. Let's dance. Let's dance. Bimba Chala, welcome to the show. Right. Let's do the dancing. As today I want to dance. That's why I changed the setup. Tamba. Dance with me, dance with me, dance with me. This is my moment. This is my year. Akutamba ndo wanisingagone manje. Bring others, tell them Uncle Vaya Vatanga. But would say Uncle Vaya Vatanga. Tamba ineni, musangoniseka, tamba yoneni, musaseke kati tamba yoneni so. Alutamba ndomba ma chocolates for Christmas.
Sandiseke kanti tamaineni. I'm going to make an angle for you now. Mafana mshitamba ndikuona. Shalina, that's the name of the song. It's called Enough is Enough, I think. Let me ask you. Oh. Now you can dance. You can dance also. Shalim Chibotamba. Share with your loved ones. Share with your friends. Share. Can you share the song, please? Can you share the song? Can you share the song? Can you share? Can we share? Can we share, please? Can we share? Can we share? Can we share? Share with people. You need to share so. Share so ni nani wandosiva share so. Can you share the song, the video? Can you share? Let's share with others. Let's share with others. Let's share with others. Let's share with others. Yes. Ndikuvadedza.
support me, it's not on YouTube. Yes, Evelina Pinda. Kuda Kwashe Gomera, welcome to the show. Yes. What's the time now? Yes. Welcome to the show. Uncle Jesse is good. Kudabasha Gomera, Uncle Jesse is good. I am good. How are you doing, Wangeuko? This is my moment. This is my land. This is my land. This is my city. Yes, welcome to the show. Yes. How are you doing? Yes. Titi, I'm good. And go Uncle Juji. Uncle Juji. This is a very important message to. Yes, thank you for coming to the show. Makanikoshera. Ndochekutanga chandakudza kuti makanikoshera. Nhasi ndiri nechekure mbijana because ndachinja setup because ndoda kutamba. Remember, today's show is more of my history, right? Saka ndine a very special guest today. My former high school teacher, my former geography teacher, she's here. She's going to be talking to us. So please, can you tag people, those who are here from my high school? Please, can you take others? Vana wasu ndokudai stereki uyai nehwandu hwenyu meseko kanaiko. Can we just share? Let's share the video. Takamirira kuti vanhu vauye handiti. Patiri kushare ipapo, just type kuti uri kuona uri kupi. Just type kuti uri kuona Uncle Juji uri kupi. Just type kuti uri kundiona uri pi. Just type kuti uri kuona uri pi. Vanenge vane mibvunzo kana kuti ma contributions to the show yanhasi, garai matora nhamba idzo. Free to make a WhatsApp call, kana voice note, kana text message. Toverenga.
but my text message tendisingade because pamuno unazopesera watemba wataura zita. Don't say your name. But since zvaishoya nhasi iri more of personal, hazvina kana basa. Nhasi mazita taurai, nhasi hazvina basa because ndini kana ndiri kutaura. Saka hazvina basa, taurai nemazita enyu. Ndiri kuoneka zvakanaka here? Can you confirm please? Can you confirm kuti ndiri kunyatsooneka zvakanaka? Tisati tapfuurira mberi. Can you confirm? Yes, Wange Zimbabwe sweet. Yes, yes. Can you just write where you are watching me from, please? Can you write where you are watching me from? Where you are watching me from? Yes, nyora kwauri kundiona uri. Nyora kwauri kundiona uri, ndikumhoreseyo zvakanaka, ndikugamuchireyo pachirongwa. Today's show is a special show. I have invited my former high school teacher, my former geography teacher. So can you please take people? Welcome to the show, Miss Chak Moyo. Welcome to the show, and tag others also. Mbonzwo tunyaya twa Uncle Judza twokuchikoro. Why did I came up with this? Yes, my wife is watching me from Germany. Why did I came up with this idea today? It's because zvakangonaka also kuti mumbonzwa tu story twa Uncle two high school. Ticharamba tichingotkwidza tabva ku high school. Yes, Mutsadi Tima SAE, Vimbai Chala. Yes, ndukanganwa ndimo phone pambera apa. Vimbai Chala SAE again. Zvakanaka so kuti mumbonzwa kuti history twangu, then tozoita tichikwidza. Tabva ipapo tozombotaura kuti ma history tomaraini. Kataona ari reliable maraini ozombotaurawo. Tabva ipapo ndichazopa futi mukana momzi vangu futi vozombotaurawo muchivabvunzawo zvimubvunzo zvamunenge muchida kuvabvunza. Then but hatisi kuzviita zvese nhasi izvi, tichazviita staga different days, maybe for the next 4-5 mamonday tichingotaura about myself, zvakanakidza, zvinosekesa, zvinosuwisa. Can you keep on typing where you are watching me from? Then from there tichingokwira tombonzwawo kana pane kuchecha andawo kupupura. Ndafunga futi kuti zvakanaka kungopupurirwa mupenyu pane kuzomirira kuti vanhu vapupure zvekunyeba wafa. Uri mupenyu vanhu vanopupura chokwadi because vanenge vachiita kuti unoti muri kunyeba kana kuti muri kutaura chokwadi. Iri sei? Ndiani anotsigirana neni kupupurirwa uri mupenyu pane kumirira kupupurirwa wafa? Yes, Patricia Chagonda has come. Yes, ndimainini zvakare ezini mama but vangari former high school classmate. Thank you Patricia Chagonda for coming to the show. Nasi kwakaipa tina Miss Shushu. Miss Shushu is going to be on the show just minutes away. She'll be here. Yes, ndikutaurira vanhu kuti zvakanaka kupupurirwa uri mupenyu pane kumirira kupupurirwa wafa. Saka ndamboti vanhu vambopupura zveku high school. So feel free also Patricia to say whatever you want to say chaunoziva about me cheku high school. Yes. Handizona kuda kwache gomera power cut fair apa battery 5%. Sorry kuda kwache gomera manya kama anenjo pacho kana pane magetsi. Vakomana zvakaoma. Right. Saka welcome to the show again, ladies and gentlemen. Like what I always tell you, that the idea of the show is just to talk with people. It's just to talk with people. Ndasuwa kutaura nevanhu. I've missed talking with people. So I just thought let me talk to people here on Facebook. Yes, regardless of distance, wherever you are, we can meet here. That's why I'm asking people to type where you are watching me from, so that I know that most people who are watching me here, they are from which part of the world. So the main idea of the show is to interact. It's merely interaction. There are people out there who are having depression, varukuita stress, vamwe varikuita. Remember, we are in the corona pandemic where people are so stressed. Vanhu vari stressed, havana zvekuita vanhu because of kuva nestress yekufunga kuti pamwe chinomuka chiri pandiri, corona inogona muka iri pandiri. Vamwe vari kutotya kuningirira kuenda
kumixa nevanhu because vanhu vari kutya kuti izvo ndinogona kusangana necorona. I worked with your father at Baba's years back. Yes, Vimbai Chala is saying she worked with my father. That was my Bankuru, my brother's father. Yes. But because I stayed with Mavuku Sterek, most people avatombozive kuti izvo vanga vari Bankuru vangu. That was Bankuru vangu ivavo sure. Yes. That's true. Yes, he's late now. I don't know if you know. He's late. He passed on 29 November last year. Yes. So the main idea of the show is just to interact with the people, talking to people. Kune vamwe vanhu vari kushaya vanhu vekutaura navo kunze vopedzisira vaita depression kudaro vogona kuzopedzisira vasvika pakaoma pasingaite. Yes, Miley. Yes, well, I'm very good. Welcome to the show. Saka Uncle Judah has come, Uncle Julius has come. Nezuro manga kunditi Uncle Kumba. He has come up with just an idea of interacting with people and giving an ear to those who need an ear and helping those who need help. Ngandise bhuku nasi hapana chandiri kunyora kanasi. Nasi ndinenge ndichitaurwa. Saka hapana chandiri kunyora. Saka this is the idea. Saka panapa ndoda kuti vanhu vasununguke, vafile free, vafile comfortable. Yes, vafile comfortable. Yes, Vimbai Chala, yeah, it happens. Joaniko. It happens in nzira yedu tose. Saka that's the main idea of the show. Yekuti tisangane nevanhu, tifare, titaure, tipombonoke, tisununguke, tifarirane, titaure tese kuti zvinhu zviite mushe. Pane here azokonfirma kuti ndiri kunyatsooneka zvakanaka. Because nhasi ndachinja setup kana hamusi kuona nhasi ndiri nechekumberi Mbijana. Can someone just confirm kuti ndiri kunyatsoonekawo mushe kuitira kuti vanhu vasawane very poor product? Yes. Taurai Machona, welcome to the show. Yes. Ndiri kuoneka mushe here. One person can Vimbai Chala, can you confirm kuti ndiri kuoneka mushe? Ndiwo anga achibva mukutaura manje saka ndangofunga kana iwewe Miley Nkoni confirm kuti ndiri kuoneka mushe zvakanaka. Kana Taurai Machona achangosvika kuitira kuti izvo ndinyatsoziva kuti zviri kufamba. Ndiri kuoneka mushe uye ndiri kunzwika mushe here. Because as you can see, I'm a bit far from the gadget because ndaitira kuti kana yasvika nguva yekutamba ndozokwanisa kumbotamba Mbijana naye muchinyasondoona ndichitamba. Yes, okay. Thank you my wife. Right, saka that's the main idea of the show. Saka nasi ndichadedza former high school teacher vangu, please share the video and invite people. Munzwiriroka, musazofamba muchinyeberwa, musazofamba muchinzwa good, thank you Vimbai Chala for confirming. Musazofamba muchinyeberwa kuti zvakazodai akadai muda kuti munzwe nhasi. Plus zvinobatsirawo futi kuti izvo musazonyeberwa nevanhu because ndafunga izvi futi because kana wapa spotlight soka life yako inenge isisiri private. Pane zvimwe hazvo zvinenge zviri private but zvakawanda zvinenge zvisiri. Saka that's why I thought of kuti vanhu vamboziva kuti who is Uncle Julius. Because ndiri kuona a lot of people are following the page so much. And I want to thank you also before we get to today's business. I want to thank you so much for following the page, liking the page. Before I came on live, on air, ndaona tinenge tataku 405 followers. So this week we are targeting another 100 people to follow the page. So make sure you share the page, you tell people to like the page, to follow the page, you share with your loved ones. You know, we have a very big and good package which is suitable for everyone here. Everyone will be saved on this show. Remember to also share and like the YouTube page and subscribe. Yes, there are not a lot of content there, but I guarantee you before 20, maybe before 15 December, the IT people who are working on it vanenge vapedza. Saka tinenge takutoti live panapa, zvinenge zviri live
Instagram zvinenge zviri live zvakare ku YouTube. Saka unenge wangochuza kwauri kundionera uri. The only unfortunate thing might be kuzoresponda kuvanhu, because I will respond to people only on Facebook when I'm live, because ndo panenge pari pachirira pane vanhu, handitika panenge pane live yedu. Tomorrow we are going to have a special topic. Tina special topic, housemaids versus vana mama boss, vana madam boss. Chinenge chichirira chichicha pano, tichaitaura nyaya iyo yanetsa kwemakore, saka tichaitaura for a long time. Tichaitaura kwemakore, kwemazuva, tichitaura zvedu nhereka tisina kwati kumhanyira, nothing to rush in Africa. Saka tichinge tichidzeya nyaya yemamaids nana madam boss kutanga mangwana same time 8 p.m. CAT. Yes, yeah. Farfish Stroke, welcome to the program. Saka this is the program we are going to start tomorrow. Tichipao vana madumbe vedu. I'm using this name not as a regulatory word and kushora. No, I'm just saying it kuti vanhu vazive kuti tinova recognize nemabasa. We all know the drama remusikana inzi madumbe, right? Yes, Mareja, yes, Rumbi, welcome to the show. Yes, watononoka Rumbi. Ndimi vanhu vacho vana samazi, koka vana samazi Rumbi vakoke, koka vana samazi yes. Right, saka zvatiri pano. Ya, hanzi toda kuinzwa na Chido Chipangura. Toda kuinzwa nyaya iyo. Yes, mangwana ndo yatinenge tichidhila nayo iyo yema maid nema vashandi nevashandiri. Saka vana my boss vanenge vachizvidefendawo, vana vasikana vachizvidefenda. At the end of the day, and at the end of the show, and at the end of the program, tinofanira kuzengetane a good working environment, a good consensus. Vanhu vanenge vawirirana kuti shuwa musikana wabasa akakosha. Ndikaitanga ipapa ndikatozokanganwa nyaya yangu yandira kutaura. Because nyaya iri kutobvira. Nyaya iri kubvira iyo yanetsa. Yatinoziva tese kuti nyaya inonetsa. Handitika. Right, saka every Friday, now it's official, every Friday izuva bedroom issues. Every Friday izuva bedroom issues. Show inotongwetanga yakatonyorwa kunzi no under 18. Angojudza munhu wevanhu vese. Saka ndakaona kuti hatigoni kungotaura zvemubhurugwa every day. Ndakaona patechitaura zvemubhurugwa manhamba anokwira kudai malive. Vari kuona maviews anokwira patakataura zvemubhurugwa zvamaini nabanguru takaita record breaking yemalive 600. Vanhu vada zvemubhurugwa kumana kunge vasina zvinhu zvacho mabhurugwa avo. Then saka takuita tichidifferentiate tine rimwe zuva rinenge tichitaurwa zvinhu zvekuti vanhu vanokonekta paTV. Nezuro makanzwa our fan from States Miss Moyo vachiti sitakatokonekta paTV ndo patiri kutoona. Saka tinoda a situation whereby munhu wese anenge aine mukana wekuita sei wekunyasopombonokawo, so vanhu vachimboonawo sepapapa ndiri kutarisa kuti mhuri dzese dzinoda kuona dziri family dzinogona kuti agadha, because handifunge kuti pane zvinonyadzisira zvingataurwe nhasi. Hapana musande akaita seni. Right, then is every Saturday idei kutsvaga rudo. Nemuchiuya pano muchitaura, unoona kuti ngofona so tango kuzvimaketa kuti angoindi mukomana nemhasuru ne6 pack ndakareba zvakadai ndikutsvagawo bhebhi rekuroora. Bosi panapa titoda zvekutamba. Kana watoya panapa uchiti kutsvaga bhebhi rinenge riri kuroora, kana kutsvaga murume kuroorwa naye, kwete zvema nyobvo. Hatisi kuda zvemanyobvo. Saka vanhu vakutanga kutoda kutonetseka. So saka zvinoita izvo. Ndakakudzira kuti zvinoita. Anonzi masofa with Uncle Juju. Ndo masofa
epafacebook. Zvakasiyana nemawebsite amuri kuswedera muchidhokonya nevanhu vanenge vari vamusingazi. Pano munhu anofona sobva atotaura kuti ini ndonzi ningangu kana kuti haposi parudo apa parudo pasinganyanyodi zvako zvekuvanzwa. Saka tichiona kuti zvinenge zvichifamba sei nemaresponse. Saka vese vanhu vari kutsvaga rudo every Saturday ndenyu. Kana mukasauyawo pachirongwa pacho, what I will do is tinongoislotawo zvimwe zvinhu pazuva renyu. Saka vese masingu vakomana vasikana over 18 and above, vese munouya pachirongwa ichocho nemasingu munhu wese, even nyangwe yes chidoseka hakwasi ndototara chokwadi. Saka munouya pano mese neveri mvonga foni inenge ichifana kurira. Ndikangoona kuti hamusi kuresponda ndobva ndatsvaga hangu vanhu vanoda zvimwe chirongwana pakatoda zvebhora tototaura zvebhora. Saka ndati Friday it's going to be permanently bedroom affairs. Saturday futi inenge iri tsvaga rudo naAngle Juju. Pane pachitsvagwa rudo, haungotsvaga natsvaga achifona vachidii. Ende zvatende ndichizoita manje ndezvekuti pavanhu vaya vanenge vafona vaya pakaita vanenge vadechana tinongoziva kuti muri kupi. Hai ndiri connected pasi rese. Ndoganda kurifeyayo kune at least munhu waMwari wandoziva anenge ari kudunhura muri. Kana kuti tinogona kupedzerana nekuseri tichibatsirana kuti zvisimbe, nekuti tinoda kuzoita live rimwe zuva muchato wevamwe vanhu vanenge vachitora takabatana pachirongwa chaAngle Juju. Handitika mazvinzwa. Then madays tinenge tichingopinzawo pane inonzi family affairs. Family affairs ndo pane pachitaurwa mafamily matters, idzo nyaya dzekuti vanhu masiblings awirirane. Ndakadyirwa mari yangu yeschool fees nasekuru John, ndakachorerwa mombe yangu gumbo napamunini patreki. Idzodzo nyaya dzese idzodzo dzatinenge tichitaura paunda category inenge ichinzi family affairs. Saka mukangona pandori nenyaya chete inenge ichibata about kurarama kwevanhu inenge ichinzi family affairs. Some family affairs imomo ndo munozonge muchibata futi nyaya dzimwe dzemapersonal idzo dzekuti munhu anenge achiti ndakavingwa nehama. Ndingopa maexamples zvine chekuita ne-family circle handiti. Then ndizvozvo. Saka ndikukuudzai kuti muzive kuti Angle Juju is here forever, is here to stay. Yes, Fabi David, welcome. Yes, welcome to the show. Ndikukuudzai kuti muzive kuti Angle Juju is here to stay and here forever. Kusvika ndane ndebvu chena ndendiri ngoripo pano, handina kwandinoenda zvakataurwa na Shalini akataura kuti 2030 anenge achipo. Inini ndinoti wenyu Angle Juju 2050 ndenge ndichipo. 2050 ndenge ndichipo. Handitika. Saka right. Ndo pane nyaya yacho ipapa. Saka takwenda manje, torai nhamba vada kuzobvunza mubvunzo ticha wangu ku high school. Chitogarai matora nhamba idzo modzisa mafoni oseva kuti usanonoke. Thank you Fabi David nekutsigirwa permanent supporter. Kokai vamwe futi amai mwana, kokai vamwe vauye, kokai vamwe, kokai nyanga yese, nyatate yese kusvika kwese kumusoro kumagarati kwekwe, kokai vanhu togodzika tichienda nekuzasi kuna Nyang'ombe kwekwe, vakokei vese kuti mukwambo auya pamhepo. Mobva maenda kunosvika kupi futi? Ndikuda kutira kwatamunesa kwese kwekwe, endai koko munovakoka. Ya mukona ndoziva kakumaraini kwenyu kunyajeze kwese kwekwe vadedzei muti mukwambo auya. Vadedze, I'm enjoying making friends with vanhu vekunyatate, vekuinyanga. Vakawanda ende vanhu vanenge vachingoti ndiri pano. Saka vadedze vamwe vacho nemazita apa. Vana sekuru Ephraim Nzarai Mhandu uyai pano. Yes, uyai pano nehuwandu hwenyu. Vese vekwaManjidza uyai pano nehuwandu hwenyu. Vekwasabeta vese uyai pano nehuwandu hwenyu, tiri kudai pano. Ai ndinzwa kufara ndonakidzwa
ndozvandiri inini izvozvo. Ukasura uchitondigumbukira unongotopedza nguva. Kutogumbukia inini uripedza nguva. Unorovera foni pasi ukadhiniwa neni. Saka nautori neproblem nemafeelings zitereka. Wona wakabatirwa foni nemumwe munhu because ndatosvika nyanga handutoona ndiri posopa ndichitofamba nekumagarati tichitoenda nekwana Tamunesa tichitofamba mheno kumwe kwatakambondotenga mbudzi kuseri kwegomo kuye kwandainzi apo tikafamba zuva rese. Vakomana zvakaoma pamapako high school apo uyai mese uyai right. Saka ndikungotaura izvi because ndinoti vanhu vaita se vakoke vanhu handitika. Saka ndada kufonera manje madam vangu vaya manje ndada kuvafonera timbonzwa kuti vanenge vachiti kudiko. Vakomana nhasi ndichanzwa zvimwe zvandakanganwa panapa. Zvimwe zvacho handisitozviziva, ndichanzwa zvinhu zvandakatokanganwa kuti ndini ndakamboita. I hope phone yangu ichanzwika mushe. Vakoke sure. I hope phone yangu ichanzwika mushe. Batitoanzwa. Ndikutotyawo kunzwa zvandakanganwa. Yes, muri tishu nyanga yese izere nyatate. Yes. I'm good, Enelia. I'm very good. Ndikuona rumbi mare zvaripo. Mazvona ndokuziva kakumaraini kwenyu. Mazvona ndokuziva. Ndokuziva kumaraini. Mede makuchoka ndifumura kapane vanhu. Ndambe ndifona. Ndatombotaura navo before chirongwa. Ndokuziva kwese kwekwe. Ndokuziva ndokuketa kusvika munyanga Julius Dale. Kwese Mount Merari. Kwese kwekwe ndokuziva. Kumwe kwacho ndakukanganwa futi kunonzi kupi? Kunonzi kupi? Dai managing director angari padhuze anga achindiudzira. Mai mutora nditofunga nokuti naye akomana madam vaenda kupi? Madam ndauye vataure nyaya dzavo pano. Maiwe. Chirongwa chingatopera kana kuti handingagone kuzvitaura ndega. Handingagone kuzvitaura ndega. Ndoida kuti zvitaure. Okay. Hanzi kuri kunayo singaite. Can you put an audio? Yes. Boss kana kuti nayo singaite phone hainyasodi kudaira saka ndavati vaise audio. Ndikandivape number dzekusenda audio yacho dzeshow. Kondi ticha wangu ndasingataure navo nenumber dzeshow. Ndachitaura navo nenumber dzangu chaidzo. Unenge uchitaura navo nditicha wangu vakandidzidzisa chikoro ndandakavenga geography zvekuti vakandidzidzisa geography yakapusa. Yes. Right. Ndiri kuziva kakumaraini wazviona kaFebi David kuti maraini ndiri kuziva. Yatamira hanzi kuri kunaya saka vari kutya kudaira phone hanzi kuri kuita lightning. Saka ndavati vaise audio panhamba yeshow. Kuti tiita se munzwe audio amene vakomana zvinope audio apa handisi ndinocherwa ndikazvirega rasi because ndachifunga ndaenda kufona kavakazenge vakunyanya ndokata. Ndachiti kana vakunyanya ndogona kuzokata foni zvino manje audio haikatiki. Anyway, ndozviri right. Yes, vakuisa audio. Send it on the number of the show. Yes.
saka rega ndimboisa mhanzi ndiudzei mhanzi yamura ndiise timbotamba. Ndiudzei mhanzi yamura ndiise timbotamba takamirira audio yekusendwa. Yes, taurai mhanzi yamuri kuda chero nditoitsvaga izvozvi. Chero mhanzi yamuri kuda kuti ndiise. Taurai tinzwe. Febi Rumbi Marezha Enelia Mashuma. Taurai tinzwe song yamuri kuda kuti ndiise timbotamba. Takamirira audio yekutaurwa naticha wangu iuye. Ndiudzei mhanzi yamuri kuda ndiise. Taurai chero ndiri pa YouTube. Saka ndinongopika yamataura iyoyo. Vakomana vanhu vacho vabva vanyarara. Taurai tinzwe. Mai chak vabva vasvika. Mai chak. Taurai ndandambopa first preference vana Samaza vandasvikira kumusha pashow. Ndokuziva kwekuye. Ndokuziva musanyeberwe. Ndokuziva kwese ndokuziva. Thank you also people for compliments. Yeah, compliments, they are coming. They are coming inbox. Vanarikufona vamwe vachitaura tizvo muri kuita basa hombe chari musanete. Unoziva kuti ukadzwa mashoko akadaro unobva watonzwa kuti ya baba Duterere itsva. All right. Ndio yataurwa na mai Moyo. Ndato kusukana ili ya muri kutaura. Yatipure. Ndio yandatomboswererawo iyo. Sumuka utambe. Hamana network ya Mutsaka. Mutsa network yako chachaga na mwari vaenda matiri. Guess what? Ndasenderwa message panapa pana Tinashe Baba ndikunzwa chirongwa baba. Thank you. Saka Shalini zita resong rakuya ndamubvunza kuti tipo zita resong riri kuya. Sumukai mutambe. Yeah, that's true. COVID kune vakafa. That's true, my moyo. COVID kune vamwe vakafa saka tenda Mwari. That's a good song. I believe everyone hauna chikonzero chongorega kutenda Mwari, whether unoenda kuchecha, unoenda kubhawa, unoenda kuzvigure, unoenda kuma avenues.
tenda Mwari because angojuju vari kufadza munhu wese pano. Chatombokudayo kuti mumavenues vacho muuye mutiudze kuti basa riri sei mazuva ano. Atambei toni. Thank you, baby. Amufe maimoyo angojuju vato declare amufe musanyeberwe amufe hakuna muteereri wangu pano anofa angojuju vato declare. Yashika audio. Tenda chete. Yes. Unotoona munhu achitadza kutenda Mwari. Tokundwa nesu anango ujuju panapa tinenge tichitenda Mwari panapa. Iwe haudi kutenda Mwari. Haudi kutenda Mwari. Wakaita sei? Wotokundwa nesu. Takuita tiplay. Yauya song zvazvava zvaita tinashe Bhabhadha uyanga ari tiye ndikutadza kunogai but anzi
Thank you uncle. Song arikupi Shalin, Fabi David Shalin arikupi. Angachibvunza zita resong. Song hanzi inonzi enough is enough. Indaimweridza ndisingatombozive zita resong right. Ndingonakirwa chete nemawedzi esong. Inonzi enough is enough right. Audio yauya yamemo. Yauya audio. Vasenda audio. Ndandichida kuti vaite live but hanzi mvura iri kunaya ine mabhanana nemeni saka I know it's sometimes advisable kuti usaende pafoni zvakaita saizvozvo handitika saka ndakuplaya audio ini zviri kutoburopa audio handisizoziva komana vangani varedi kuti ndiplay my former high school teacher wangu achitaura yes ndakuplaya komana nhasitonzwiriri ndikanyatsoisa volume vanhu vese vanzwa. Hello, good evening. How are you, Julius Sinamo? This is Mrs. Chikasha. I was once a secondary school teacher who taught Julius Sinamo at Mpandawana High School. Yes. Oh, Julius. I've got so much to say about Julius. Julius, Angarimana inetsa kuchikoro, but a very good people shake. Chimwe chandicha remember ndechekuti I remember him when he used to put makeup, kupoda kumeso. Umonaka because he's very handsome. Uponza kumeso ikoko. Then I would wonder kuti na Julius zvaunenge wakazora ponzi. Then I would tell him to go and enda kunogeza kumeso ikoko kuti abvise ponzi yaanenge akaisa kumeso. Julius ranga riri basa futi. Very talkative. I remember before A2 when he used to be in that class. Before A2. Right, ndopinda padoo ndichibva mu4A1 ndopinda mu4A2. Julius would be seated the second row. Exactly. I used to teach him geography and he would say to me, "Noziva Maichikasha, geography inondifiringa Maichikasha." Sure. Nyasekumboita simplified so that ndonyatsa kuunderstanda zvinhu zvamunenge muchidzidzisa. You know, Julius akanditi ndi-simplify geography to a point yekuti vana vese vakanga vasingafariri geography vakatanga kufarira the subject. I remember ndichivadzidzisa ma-large small scale maps. Ndichitoita zvekutoimba navo kuti vavanonzwisisa. The smaller the fraction, the bigger the scale. The bigger the fraction, the smaller the scale. Do you still remember this, Julius? I really made it was one of the favorite subjects at school and akafoirawo zvake geography yandakadzidzisa at the time. Hanzi ndide ndichipoza muna kuseka. Hanzi itai muchipoza. Ndide ndichipozereko wewe tamboseka. Mune mubvunzo here amai mwana. Bvunzai pajekerera. Ndiba ndadaira ndichibopindura tinacho bhabhadha uyu. Mune mubvunzo here handiri kunyora mapoints ndondwari ndichazoexplaina zvinhu. Mana iri kuramba nguva yekuti munhu anga asingatozvigoneri zvako but majority passed that subject. Sure. Itaizwa mete mwako zvavari kutaura. Contribute a lot during my lessons. Why? Remember this other fist fighting yakamboita vamwe vasikana because of Julius. Vasikana kuroverana Julius. Nongoziva kakati kukomana kagara zvisikana izvo vakazoguma ndoti nai kweduwe Julius wakutoda kuroora ene vasikana vanokuita zvokurwa neni unenge uchirwanda arikuzvira arikukurwirei kona iwe uchiri mudiki zvekuroora zvichikure zvimediwe. And I remember the other time zonyenganiwe
No, baby, you didn't know I was in my office. I was just quiet marking the books, and he didn't know I was in the office, and he was busy by the door. Then this other class again next to my office was busy telling this girl, I love you, this and that, this and that. Hey, when he got to know that I was in the office, hey, I can hear already. Because I used to be again the guidance and counseling teacher. Yes, so I would refer too much. Yes. My stories you are and she refer kwa wale nishitaura isati yashuka nguwa yacho yekuita zvanga wachiita izvozvo. And at one time I remember Julius aita zvimwe zvakawanda but izvozvo ndotombotaura izvozvo it will make you laugh. I remember this other time ndaibva kuprazi kwedu ndakabva nemanachis nemaoranges, masaga akazara muchitraki changu chandaidhaiva ndichienda kuchikoro. Then I had to say, Julius, inini I cannot be seen selling these things. Wadini kuti I know kuti maorange mangani, manachis mangani. And try to sell this for me and most of the Maria. Julius is really reliable, but ndakazotitoita recount oranges kushotesa ndofunga zvanga zvapiwa baby. So much to say about this boy, and hey, I always feel that I molded this boy. I'm so proud of him. I molded his career. I molded. Even I'm so happy. My wife Nakarora, because I can see they're in real love and the children. I know Julius makes really a good father. Vapedza avasenda message adzanda kunyanya kukurima. Ndikuvaza kuti mvura yapera here tiri kudai pachirongo. Right, mibvunzo. Hapana chavamboziya. Itai bonda uri kupi? Itai bonda ndiye munhu kuchikoro anogara paipa. Patricia Chagonda ari kupi apa? Hanzi zochi ratimbonzwa hanzi vanozora here naye hanzi kokuzozora poda naizora nanhasi ndozora. Ndoda kutiraya kukonovinza amai ava uye pachironga mupindurwe vega. Mira ndiverenge mubvunzo. Poda ndichikuzora but not sterek. Handichazore sterek zvandaita mazuva efend lavula ataurwa. Fend lavula ndakazoreka kuizora isingachawanikwe. Ene ndakugeza chete handichazore maimoni. Handichazore fend lavula kana poda. Here and there. Hasisiri zvimwe zvezve. Ndakungweto here and there. Handizvo vari kutya. And sure, that's a character. Itai bonda ari kupi. That's a character. She is also fearful. Saka pavari kunotaura kuti next time ndiri kutya mvura ichikika. I wish if I could have even shown you the screen. Ndotoziva kuti vari kutya zveshuwa. She is somebody who has been fearful even tiri kuchikoro. Kungoona kana kajinyu so maichikasha vaijamba zvisingaite vaijamba. Saka ndaida kutiraya kuti maruva angu ndoda kupiwa ndiri mupenyu shadini. Kwete zvekutanga kuti vanhu vasitanga kutaura paguva vakutaura zvekunyeba zvingoti ingwenzi wafa wanaka. Aiwa ndoda kutaurwa ndiri poso ndichiseka sezvandaita zvine kunyara. Right. Manzwisisa here mese yakareba 5 minutes. Do you think I can replay the audio kuti vanhu vanzwe zvimwe zvinhu zvavanogona vaida kundibvunza ndipindure? Can I replay the audio?
or everyone anzwisisa zvataurwa namai vangu. Then maybe people will start asking me from what she has said. Ndokupindura zvandoziva zvandoenda tisingachazive ndokuudza kuti izvi ndakangara but zvese zvavataura vachiri kurangarira wina. We are talking of more than 20 years ago. Ende vachiri kurangarira zvese. Even nekumaklasi mamiro anga akaita vachiri kunyatsomarangarira. Wow. Can I replay the audio once more? How many people who want me to replay the audio? Yes, replay. Yes, replay. I'm replaying. I'm replaying. Okay, I'm replaying. Then chiterera muche then moita say mozo uyu. Movunza mvunzo from what she has said. Hanzi navo kana muso kunenge kusinga naye. I'm comfortable kuya pa show just to kuti mundinzwe nditaure everything. Rega ndite replay. Hello, good evening. How are you, Julius Tinamo? This is Mrs. Chikasha. I was once a secondary school teacher who taught Julius Tinamo at Mpandawana High School. Oh, Julius. I've got so much to say about Julius. Julius, angari mwana angainetsa kuchikoro, but a very good pupil zvake. Chimwe chandicha-remember ndechekuti I remember him when he used to put makeup, kupoda kumeso. Wamona because he's very handsome. Oponza kumeso ikoko. Then I would wonder kuti nai Julius, zvaunenge wakazora ponzi. Aiwa. Then I would tell him to go and enda kunogeza kumeso ikoko kuti abvise ponzi yanenge akaisa kumeso. Julius ranga riri basa futi. He was very, very talkative kuchikoro. I remember before when he used to be in that class, waiti ndopinda padhoo ndichibva mu4A1 ndopinda mu4A2, Julius would be seated the second row achitaurisa zvokuti I used to teach him geography, and he would say to me, noziva Maichikasha, geography inondifhiringa Maichikasha, nyatsa yakumboita simplify it so that ndonyatsa kuunderstanda memo zvamunenge muchidzidzisa. You know, Julius akanditi ndi-simplify geography to a point yekuti vana vese vakanga vasingafariri geography vakatanga kufarira the subject. I remember ndichivadzidzisa ma-large small scale maps. Ndichitoita zvekutoimba nawo tova vanonzwisisa. The smaller the fraction, the bigger the scale. The bigger the fraction, the smaller the scale. Do you still remember this, Julius? I really made geography to become so easy. So it was one of the favorite subjects at school, and akafoirawo zvake geography yandakadzidzisa at the time. Ngavingoro nguva yekuti munhu anga asingatozvigoneri zvako, but majority passed that subject. And you know, Julius used to contribute a lot during my lessons. Why? Remember this other fist fighting yakamboita vamwe vasikana because of Julius. Vasikana kuroverana Julius. Noziva kakasi kakomana kakariendesa zvisikana zvezvo ndakazoguma ndoti nai kwediwe imi Julius wakutoda kuroora here vasikana ava vanokuita zvokurwa newe. Unenge uchirwa ari kukurwira igona iwe ndiwe uchida muditi zvekuroora zvichiri kure zvemediwe. And I remember the other time, my baby, I didn't know I was in my office. I was just quiet marking the books, and he didn't know I was in the office, and he was busy by the door. Then this other class again next to my office is busy telling this girl, I love you, this and that, this and that. Hey, when he got to know that I was in the office, hey, because I used to be again their guidance and counseling teacher,
so I would refer too much mastories iwayo ndichirefera kwavari ndichitaura kuti isati yasvika nguva yacho yekuita zvinhu zvavanga vachiita izvozvo. And at one time I remember Julius aita zvimwe zvino zvakawanda but izvozvo ndatombotaura izvozvo it will make you laugh. I remember this other time ndaibva kuprazi kwedu ndakabva nemanachis nemaoranges, masaka akazara muchitraki changu chandaidhaiva ndichienda kuchikoro. Then I had to say, Julius, inini I cannot be seen selling these things. Wadini kuti I know kuti maorange mangani, manachis mangani. Try to sell this for me and most of the mari yacho. Julius is really reliable, but also to recount the oranges kushotesa ndofunga zvanga zvapiwa baby. I tell you, and I'm so happy to be my talk show buddy because I've got so much to say about this boy. And hey, I always feel that I molded this boy. I'm so proud of him. I molded his career. I molded. Even I'm so happy. My wife Karora, because I can see they're in real love and the children. I know Julius makes really a good father. Yeah. Mvura nemheni dzaita jera zinasitairara panapa namaichikasha. Right. Bvunzai mibvunzo tiende nora. Bvunzai mibvunzo tinzwe vane mibvunzo. Bvunzai mibvunzo tinzwe vane mibvunzo. Write your question ndipindure about zvamanzo. And havana arambonyeba kana ndizvozo chaizvo ndabva ndatoona kapicture ke kuhigh school yomutsa titi munhu anodenda mutsaka ndakambokudza kuti ndaitoirwa kutaurisa inini saka ndikoko kutaurisa kwacho kuri kukuona kuti tapa talk show with Uncle Julius. Bvunzai tinzwe mibvunzo. Kana kuti ndongo explain ndega kana ngane mubvunzo ndongoona umberi zveshuwa nyaya yepoda yavataura kai. Can you believe kuti ndaitofamba nepoda yangu musecho mangu inini. I'm sure if that Patricia chagona anga chiripo apa nandompe Jaricha, those were my close female friends. Na Patience Chimbangu, unfortunately she's late. She may so rest in peace. Hanzi namai moyo mabhebhai akarwira mufesi mabhebhe ndezveshuwa dzivo racho rakapedzwa namai vari kutaura because nyaya dzese dzaiita about izvozvo zvetuma relationship twopachikoro dzaisvika muofisi mabhosi ndo vanga vari guidance and counseling teacher. Saka I think also nyaya yepoda yaitorambidzwa even kuvasikana because vasikana vaitonogezeswa futi vaitonogezeswa kumeso maichikasha vaitofamba vachipinda maclassroom. I still around maybe also to confirm what I'm saying. Vaitofamba vachitsvaga vasikana vanenge vaine poda kumeso voenda kunogezeswa vachinzizorai vaibva vapiwa veselini inini pandakagezeswa kumeso ndakaramba veselini ngati aiwa kaikuramba hako kwakadaro kumeso kwacho. Saka vasikana vaitorwira inini ndini ndairwirwa. Vakarovana vasikana. Ndazongoona ndakudedzwa. Angaita 2 emusame class same form futi manje. Vangaita 2 esame form 3 ndiri form 4. Vatovaziva vanhu vekuchikoro varipa vasitacho vatovaziva. Mumwe wacho angari muklasi manaitai. Mai nhasi ndazviparira namaichikasha ndaunza pashuwa. Saka indaito musecho mangu maitofamba mune kagaba kepoda ndakanganwa hangu kuti mafuta acho andaizora ainzi chii but aitodhuririra so ndichitorangarira kuti ndaimatenga mu QV pharmacy
pandenda kubva kuholiday paenda kuenda kuchikoro ndo pandaitotenga mapoda yangu iyoyo. Saka vana ndomuna naPatricia vaitoboyo vachitonombora poda yangu. Poda, brusho, mushonga webhutsu neperfume. Zvinhu izvozvo 4 wanga usingazvishayi musecho umangu. Izvozvo zvaitogara zvirimo every day. Poda, mushonga webhutsu, brusho nechichira chekushayina bhutsu neperfume. Izvozvo zvaigara zvirimo. Yes, hanzi ina lenime. Ndaitofamba nayo. Ndaitogara nayo. Ikatopera, ndaitomeka sure ndaita effort yekuti imwe itoita. Ndosekana yanga iri something, yanga iri vanishing cream, yanga siri ponzi yaindinhuhira. Ndakatomboitry. Yanga iri ka vanishing cream so kanga kaita cream so zita racho ndakangana ko ndikare kaviriwe ndikare. Sara Muchemo, how are you? Wauya maichikasha wapedza kutaura nhoroondo yangu yekuchikoro, but uchabata along the way. Keep listening. Uchabata. Saka ndaitogara nazvo, ndaitofamba nazvo neMumbai. Ndaitofamba nazvo, ndaitogara ndinazvo every time, even yangu ndaenda kumasports, ndaitomeka sure kuti zvinhu zvangu izvozvo zvinenge zvirimo hazvishayikwe. Then wataura nyaya yekutaura kutaura kwangu uri kubasa. Chete timu racho rataitamba naro raitaurisa. Timu racho rataitamba naro raitaurisa. Wedzerai Masuka. Takazoparadzaniswa form 3, I'm sure. Takuchinjwa maclass. But still taimweteerana. Because yanga ari mune imwe class, akazenga abviswa muclass medu aiswa mune imwe class. And it might be the idea yanga yekuseparate kutaurisa kwedu. So Wedzerai Masuka, Frank Andrew, unfortunately Frank Andrew is late also. It's so painful. He was my best friend in high school. Saka combination yanga isingaite kwabati ndompe Jaricha, kwabati uyu Patricia chagonda. Tiri 5 kudaro. Papa nemabasa. Saka paizouya rimwe team ana Gideon Chimuka. Vaizouya ipapo. Namaita Mutungwazi were quiet. They were quiet people. Maita was very quiet. Are you here, Maita Mutungwazi? No, she was very quiet. She was not talkative. Okay, she studied team entertainment in class. Then yekurwiwa yabvunzwa namai moyo yetalkative iyo. Vakandibatikidza maichikasha ndisingambozivi kuti vari muofisi mavo. Ndichitorova dzvetsva ranga ratore chi3 ranga rakutodzvetsva. Ina ndamboziva kuti maichikasha vari muofisi. Saka ndonga pavakadza kuti nyaya iyi kwairi kuenda hakuna kumira mushe. Ndakazongona ndakatozembera dhori ofisi yavo. Ndakamuzwa dhori rivhurwa ndakanyara. You can hear even a voice ravo kuti she still remembers the incident. Ende zveshuwa ndakanyara singaiti. Then vataura nyaya yemaorange. Hama ndanyara kumana. Ndanyara. Monica Mzerure, where were you? Ndanyara nyaya yemaorange because maorange pane vaizotenga mabhebi maorange ndakamira patrack. Kanga rakatrack kanenge kabongo so. Saka ndakandinda ndiri panyanga ipapapo zvinoshwa mana bhebi rozitenga nachisi kana orange ndiripo. Saka ndakagovera mabhebi. Handamuziva kuti chazoitwa medzi bhozi chakafunga kuti rori zvayakazara. Havasi kuziva kuti mune mangani. Then vataura imwe nyaya yefuti yekusimplify geography. Sure, I used to hate geography. Saka because ndandiri also munhu ari talkative, I approached here. Ndandati, ma'am, can you, for the sake, but I had a very good relationship in Amaya. It is serious, isingaite kuti
even when she was pregnant of mwana wavo akagraduata last Friday, when she was pregnant of mwana wavo iye akagraduata last Friday. Mutoona kuti vatone mwana last born yavo akagraduata ne Friday. When she was pregnant of last born, she used to like me so much. Pavakaenda ku maternity leave ndakasurukirwa pachikoro. Kusurukirwa wasema. Saka I would approach her anytime ndaiva approach amai Chikasha ndoenda ndontaura zvichemo zvangu. Saka ndakatoenda kwavari mwanana vatara ndati memuka handisi kuda kukudisappointai because ndafoira subject ramunoticha. What can you simplify geography for me for the sake yeukama hwedu? Simplify geography. Chakaitika manje ndechekuti history yegeography ndeyekuti form 1 form 2 we had Mr. Mdia. Mr. Mdia was our geography teacher from 1 form 2. Saka chikova chandirova here havachapana pavachamhondirova Mr. Mdia. Can someone tag vanhu vandiri kutaura mazita? Can someone tag Kennedy Choga for me? Tawanda Mataruse, Tawanda Makaripe, tag these people. Sivas Shumba. Vauye pano vanhu vandiri maticha. Saka ticha manje vaingoita tsika yekuti wanzwisisa. Isisi ndachata munzwisisa mongoti wanzwisisa vanga vakareba vari vatsvuku. So saka vangoti vakataura zvinhu zvavataura handisi kana munhu amene pamwe vamwe vangu vainzwa but inini hapana kana chandaimbonzwa. Munhu wanzwisisa tanzwisisa chii hapana. Saka geography became a very difficult subject for me, form 1 and form 2. Even form 2 ZJC ndakafoira geography. Ndakafoira. Je smart ndaizvida, je smart boy ndaizvida. Saka vamudiya vaya manje vakaita kuti timake geography zvisingaite zvekuti saka patikazoita form 3 ndo patikamusangana namai Chikasha. Saka ndo ndawadzana kuti please simplify this so that ndiita se welcome Monica Mzerure and ku simplify zvatsanangurwa na teacher wangu geography pa imwe tundu rurani twandaitawo kuchikoro muzivo zveku high school. Vataurawo zvakanaka netu sandoti kwandiri kuexplaina manje kuvanhu because it's something chandatatokanganwawo kana neniwo. Saka ndobva vazosimplify sure geography. I liked geography. I'm one person akati achipedza kunyora geography pa form 4 ndakabuda ndichitoziva kuti geography ndapasa because sure vakasimplify geography zvekuti geography yakatanga kunakidza zvekuti tanga takusuwa unga kusuwa subject regeography because sure vainakidza kuimbirira kwavanga vachiita ndo kwavaitiitira chaiko mu lesson vachiimbirira vachitambirira vachidiri seboys futi maitazitanga kunakidzwa nestructure yavo. Saka zvanga zvakacombine misikanzwa nezvese izvozvo but she was like a mother to me. I heard Typhoid also confirming the same. To me she was like a mother, somebody who would munhu unoenda kwaari at any time and unomuudza kuti izvo can you help me in this, and she was happy when she saw me. That was a few years back muHarare mwemwe. She was so happy, vakafara zvisingaite, and we have never lost contact. We are always in touch. Ndofunga ndataura pane here ane mubvunzo maringe nezvataurwa izvi kana kuti ane paari kuda kuti ndi-elaborate more, but I think ndizvozvo haindi a lot. Unongozivawo zvinenge zvichingoitikawo kuhigh school kunenge kune a lot of things zvinenge zvichiitika, vanhu vachisekerera, vanhu vachifara,
vanhu muchingoitawo kuti mamisbehave twomasports tuya twekumhanya zvakawanda zvisingaitenda. Takamboita rimwe drama saka ndandiri kudedza vanhu vekuchikoro vaiti vachibvumira apa kuti muzive zvandinotaura zvekunyepa. Takamboita rimwe drama so randakambundirana nemumwe musikana padrama ipapo zvekuti maticha akamerera akati vakomana but wozveshuwo it was genuinely acting, but nyaya yakatanga kuzoiswa shuga nemhiripiri nesauti after tapedza kuacta. Taita paassembly zvezvekuti assembly day vamanzi itai drama, saka ndati taita drama riri endewo ndakangopiwawo role iyoyo yekuacta uri kamukomana girls pachikoro. Saka waone musikana uye, and unfortunately musikana uyu was a newcomer. Saka kana zvekuti takatokwana sei kudrama iroro hapana anotombonyasozviziva. Saka there were a lot of issues tuma issues twataita nekukura kuchikoro tichingoitawo zvinowanikwa pachikoro. Pachikoro pane vanhu vanenge vane makarekta akasiyana siyana. That one is the truth. So I was one of those characters. But ndandiri munhu wevanhu. Izvozvo zvakabvira kana kuchikoro. That's why you find out itai bonda uyu wandichiri kuziva even up to now tichitaura na Trust Chasi. Vapana vangu vanga vari kumashure, I think in one stream kana kuti two, I'm forgetting. But because ndandiri munhu wevanhu I remember Trust Chasi came to me angonditanga kuti mukoma nanhasi Trust Chasi talk to my wife sata na mai guru vake mukadzi wamukoma wake buda ndibudewo. Saka ndozvandakanga ndiri ngori. Saka ndandiri ngori munhu wevanhu zvekuti vanhu vaindifarira zvisingaite kuchikoro. But obviously hapazochaiko vamwe vanenge vachingoboyekanawo newe vachiita sei but in short that was it. Same neipapa tichitoita zvatinoita izvozvo. Hapatochaiko vaviri vatatu vanenge vachitoshotwa kuti saka blaza vari kutiitirei vari kupedza zvinhu izvo zvinowanikwa ende in life gara wakangozviziva ukazvigadzirira izvo kuti haugone kufadza vanhu vese kana kuti haugone put a smile paface pevanhu vese. Do you have any more questions about nyaya iyi? I'm happy seeing people that they are still there. Malove nemalike ndiri kumaona ari kuuya, Fedi ndiri kumaona malove nemalikes. Yes. Anything to ask before we round off tipedze about inini ku high school? Pane here ane mubvunzo tipedze zvedu nhasi? So you find out kuti like what I said, ndiri kutrya zvangu kuita izvi right, because ndiri kubuilda a profile kuti kuti vanhu muzive kuti vatiri kumboti vaangojudhu vacho vakabva nekupo. Of course handingagone kutanga kutaura from childhood. Right, pane imwe nyaya I think vaikanganwa maichikasha vakambotipa homework maichikasha yekuti tinoita something. Saka I forgot kuita homework iyoyo. Saka vachingopinda mulesson ndobva vanditi makaita here homework yangu chichi, Julius sumuka uita sei uverenge homework yako. Ndobva ndasumuka ndakabata bhuku re-English. Ndaikabva mabhuku angu zvakanaka zvekuti mabhuku angu aimistakenwa nematicha akawanda ezi mabhuku echikadzi evasikana. All my books, I would want here to confirm this. All my books would be covered in plastic. Ndobva ndaisa picture yefood pamberi nekuseri. Mabhuku angu ese anga nepicture kumberi nekuseri. Ese mabhuku angu. Ukatoona bhuku ranga risina picture, ndi teacher wacho iye anenge atoramba kuti handisi kuda mapicture pamabhuku angu. But ma-teachers anga asina basa nazvo. Ndainyasoibayirira picture. Mamwewo kuseri waizowanzoona kune mapicture ekepekeke. Kepekeke takatobvira kare katichitoida. Saka waizoona kuseri kune mapicture ekepekeke. But kumberi waitoona picture nake food what. Zvekuti vamwe they would think kuti ameno vasikana vari kundikavhira mabhuku. Ndaikavha ndega mabhuku angu.
even up to now handina nungo dzokukavha mabhuku evana ndotozvinakidzwa nazvo stereki ndotoenjoy doing that. Saka ndobva vanditi sumuka uverenge, saka ndakatosumuka ndakabata bhuku reEnglish. I wish Wedzerai or Gideon Chimuka was there, or even Anna Patricia Nalandomu to come and confirm this. Ndakatosumuka ndakabata bhuku rangu reEnglish, ndakatorisunamisa futi. Saka ndobva ndatanga kuverenga ndichiita zvavaidzidzisa muklasi ndichidemonstrate. Then vamwe vangu ndo vakazonditengesa bhozi vakatanga kuseka zviri uncontrollable. Bhozi ndakatoudza friend vadegara naye padesk kuti handina kunyora chamwari, sekuru handina kunyora. Saka ndobva ndasumuka ndakuverenga vaisha kuti saka ndiri kuverengei. Saka vakaramba vachiseka kusvika vadi vazokunza shushu. Ndo zvavaita kana vaida kuti munhu vaida kuti quiet kana kuti shh, vaiti shushu. Saka shushu Andrew, friend ain't friend Andrew, why are you laughing? Then ndobva friend abva aramba vachiseka ndikondoro bhuku asitara munhu wenyu ari kuverenga nemo. Then when she came to me, ndobva vatoona zvezvo ndiri kuverenga nhema. And I remember that day vakandirova neshamu yemupuranga. Shamu yacho yakatumwa kunzi inotemwa nemusikana ainzi Tendai, ndiye akaenda kunotema shamu iyoyo. Ndobva yauya shamu yemupuranga ndikarohwa. Ende chavaitondirovera vaindirovera kunyeba, havana mbondirovera kumungirina kuti sendisa kunyora, but vangondirovera kuti wanyeberei wadi kutaura kuti izvo hauna kunyora. Yes, saka ya ndonga ndizvozvo. Do we still have anyone ane chimwe chaada kubvunza tisati taenda? Next time when we come back on segment iyoyo yekutaura about me, maybe changotsvagawo munhu anongoziva general life history yangu. Hatida kutaura zvemufirimu, vakada kutaura zvakanaka chete. Tora munhu anonasa kutaurawo zvaanoziva kuti zvakadai zvakaitika. Pamwe zvichida ndonogona kutozoitawo mukana wokutozvichenurirawo pane dzimwe nyaya. Hazvizikanwe, unogona kutozochikuwanawo mukana wopa vanhu so wokutozozvichenurirawo dzimwe nyaya dzekuti pamwe vanhu vanga vasinganzwisise kuti why would you behave in a certain way. Izvo zvitori maybe nema-effects nema-impacts azvanga zviinazvo handitika. Saka please don't miss the show. We are trying, like what I'm saying, we are profiling kuti muzive kuti Uncle Julius vatiri kuenda navo nenyaya dzedu kwavari ndiani. Zvakakosha izvozvo. Ndoziva kuti vanhu takasiyana-siyana, vamwe vanhu havadi nelife dzavo, vanongotangira ipapo. But inini handaigona kutanga kuita live makore ayo ndichiti ndichazoda kuita show, ndasina kutombozvifunga kungosara kutombone Facebook netechnology. Saka ndiri kungoshare nemi kuti muzive more about me, kuitira kuti kana takupfuurira mberi muchirongwa tichitaura about nyaya dzatinenge tichibatsirana. Mune muchiziva munhu ari kutibatsira munhu akaita sei. Hoya pane pamwe zvimwe zvanyorwa namai Chinamo apa pavataura nyaya yekuti ndaizora Faint Lovely. Sure ndaizora Faint Lovely, ndo yandaizora pandakasangana navo. Ndaizora Faint Lovely to such an extent yekuti my mother-in-law manje she ended up even vachiti vakaenda kugrocery vanotonotengawo chubhu yeFaint Lovely neyanguwo, bhozi ndo avaizorawo futi ambuya vangu. Saka muri kuona kuti ambuya nemukwasha vaishare Faint Lovely. Vaitoti mama vakatovhizita kana yangu yapera, ndaitoenda kubedroom kwavo ndotono ndapedza kugeza ndotoenda ndakatodaiwa rwoko ndoti mama ndisirewo. By the way, we were in very good books naambuya vangu, very good books zvekuti most people could not think kuti izvo ndaambuya vangu, vaitofunga kuti izvo ndamai vangu chaivo. Cecilia uyo ndiye aitofungidzirwa kunzi ndiye muroora wavo. She's late now, I think 10 years ago, but we were in very good books. Zvekuti kana pamakumbo pavo ndaigara, ndaigara kana pamakumbo pavo chaipo kutogara kuti momuzirika ndichikore pamakumbo penya. Right, so basically ndizvozvo. I hope zvanakidzawo vamwe vanhu kana zvabatsira vamwe vanhu kana zvaunzawo smile in someone's face, kana kuti mumwe munhu aonawo kuti ndova dzakabvawo bladzidzi mazuva adziri kuhigh school.
like what I said, chishuwo changu chekuti ndifadze vanhu vakawanda, ndifadze vanhu vese, ndikufadzei mese neuwandu hwenyu uyu. Saka keep on supporting the show. We are getting somewhere, we are going somewhere. Very soon, maybe by this time next week, I'll be launching my 4th book here. Tichangorilaunchera pano because necorona yatigona kuita gathering. Saka ipo pano ndo patichangoita zvekulauncha bhuku racho. Everything is ready. It is now with the publisher finishing my small touch-ups and printing. I guarantee you the book will be on Amazon. E-books will be there, and it will be also on sale in UK, in Australia, in New Zealand, in Canada, in USA, and here in Germany. But publisher wangu haana ma-contracts nema-bookshops ari kuZimbabwe kana kuti ku-South Africa. But we will make arrangements. Tichaita ma-arrangements for people vari in tinongoita ma-arrangements, but to those vanenge vane access yeAmazon, I think that's easy for you to get it pa Amazon quickly, within a space of a week unenge wanaro. Saka I advise kuti vese vari outside nyika dzandataura unogona kuriwana pa Amazon. It's a powerful book. The first book randanyorawo rechi4, but that's the first biggest book. Maybe because of corona it contributed also kuti ndiswererewo ndichiita zvandaita. So it's a 200-page book, but very, very rich, and it's something which you do not want to miss. So as soon as the book is out, as soon as I have a physical copy, we will talk about it here and launch it here, so that people can start buying it wherever they are. I think I'm going, like what I always say, make sure that you protect your loved ones by sanitizing your hands, putting on a mask, avoiding social gatherings. Social distance is important. Zvese zvakakosha kuitira kuti zvonochengetedza vari mumba. Kana wanga wabuda, I advise also kuti kana wadzoka, take a warm bath before you start interacting nevanhu vari mumba. Then also follow the health guidelines dziri kutaurwa munharaunda maunogara. Zvakakosha izvozvo, zvakanaka, because zvinobatsira upenyu ndehwako uye zvinoita zvakanaka. Ndosikana taridza song yekutenda Mwari iyo, tichitenda Mwari nechikonzero chekuti we are living in a strange world where there is a pandemic yakuita kuti tifambe takapfeka mamask zvatatisina kubvira takafungira. Saka ndinokushuvirai utano hwakanaka, ndokushuvirai kuchengetedzwa, ndokushuvirai long life also. Saka murare zvakanaka, muropafadzwe, mudanane nevadiwa venyu, mudanane nehama dzenyu. Mwari wekudenga akuchengetedzei. Tinosangana zvakare pachirongwa chedu, talk show with Uncle Julius. I am trying to simplify life to other people. I have a lot of people who are coming through my inbox, who are phoning, some are phoning, saying, Uncle Julius, you are simplifying my issues. Atati chifunga kutizvo kunze uku solveke. You are like somebody who is giving an ear to people whom you are not even related to. Saka ndokutendai zvikuru. That's my dream, that's my vision, to be there, to be a counselor of everyone, counseling people. Please keep on sending whatever you want. Don't complain kuti angu hamusi kutaura nyaya dzakadai iwe wakadzigarira kumba ikoko. Uya nadzo angu nyaya dzenyu, angu vanotaura nyaya dzese, tinotaura nyaya dzese pano. Ini dzandapiwa ndinotaura. Like what I said, tomorrow we are doing nyaya yema housemaids nevanhu vanoshandira. We are going to touch that issue until we see kuti izvo inoperera papi, tinoreachawo papi. Zvese izvi tichingoita chete nechikonzero chekuti
pamwe ivavo vanhu ivava havana munhu anovanzwa, saka angojudza vangoiva vachitaura kuvanzwa tochinzwawo kuti vanotokudii, kwete nekuti I'm trying to prove a point to anyone. No, when I started this show, I started it with the idea of just giving an ear to anyone. I've discovered in life kuti ukashaya munhu anokunzwa, ukashaya munhu anokupa nzeve, life won't be good. Zvinorwadza, zvinorema. Saka indiri kuda kungopa nzeve ivavo vada kungowana kuturira mitoro yavo. No names, no address, no chi, tinongozivana nefone number chete zvoperera ipapo. Thank you my mom. Saka kune anenge hake achiona kuti zvazvina basa, aiwa ko zvinomaningidzwa here kunzi uya aiwa. Kune vari kuona kuti zvine basa vanenge vachiuyawo vachiita se vachiuya nenyaya dzavo tichivabatsira handitika. Saka I will be here for all those people who need me, who need to be heard. Ndinenge ndiri pano for you kusvika zvanaka, kusvika zvaita. Saka morara zvakanaka, tosangana mangwana same time. Ndakutanga kugadzirira kuti ndinzwe kuti chirongwa ichocho tochifambisa sei chamangwana, unopabara plan music yekuridza inoenderana nechirongwa chacho, because ndezvana vasikana mumbana nama. Saka zvese izvozvo ibasa nechitoplana ndichida kuti ndizive zvakamira sei. I still welcome people with suggestions dzinoita kuti the program ikure, kana suggestions dzinoita kuti the program gain a lot of people. Please bring your suggestions, bring your views, come to my inbox with your suggestions and everything. Like what I'm saying, somebody just came and said, Uncle Judy, I want to make a professional website for you, no designer, about design zvese kuti ndilinge zvese zvinoda kuti zvananjivhaira ndichitaura zvese. Munhu akanongonakirwa notona kuti Uncle Judy vari kutoita zvinhu zvakanaka, rega ndiita se ndivabatsire kuti zvinhu zvavo zvinyatsoenda to that top notch which is good. Ndo vanhu vandinoshuvirawo muupenyu, vanhu vakadaro vanouya vaine advice inovaka zvinhu. Zvakare even vane macriticism, uyai nemacriticism enyu kuti ndokuti nditokurawo. Musakriticize muriko makanyarara, hazvina zvabatsira. Budai pachena nemacriticism enyu, zvakanaka izvozvo, zvinoita kuti ndikorektiwo pano ndichida kukorekta, ndichigadzirisa kuti zvinhu zvifambe. Handitika ndinokushuvirai manheru akanaka, ndinokushuvirai kurara zvakanaka, sweet dreams, sleep well, murare zvakanaka. Kwanhasi tamirira pano. So like what I said when we started, nhasi ndandiri kure, saka ndasiya nemamazuva ekuti ndendiri padhuze. Sivas Shumba is coming now when we finished talking about my chikasha. Welcome to the show, Sivas Shumba, my brother. Tanditaura nyaya my chikasha. My chikasha was telling people a brief history about me here high school, my brother. Saka ndo nyaya tanditaura, zvinoda tatopedza tatovhara chiromo. Chingotaurawo one thing chauchiri kuremember changu cheku high school. Semunhu asvika so hatingakudzorere, hatingakuendese usina kutaura. Sivas Shumba, chingotaurawo anything you still remember about me cheku high school. Nyange zvinonyadzisa because mai chikasha vataura zvese. Saka chingotaurawo anything Sivas Shumba chauchiri kuremember chandakamboitawo ku high school. Zvakanaka izvozvo kuti izvo ungotaura. Ndachiudza vanhu kuti inini ndoda kuti vanhu vataure about myself ndiri mupenyu, kwete kuti muzosumuka Shumba makutaura kuti aiwa ndimbotaurawo ndiri mupenyu, so kuti blaza ava vanga vasinganzwa. And also ndiri kuzviitira kuti izvo ndiprofile myself kuti vanhu vari kuuya nenyaya dzavo pano vazive kuti who is Uncle Julius on Talk Show with Uncle Julius. Zvakangonaka izvozvo because handingaite kunge ndiri kuda kubatsira vanhu stereki, but ndiri a reserved or closed person. Tongokupa 1 minute Sivas Shumba, nyora Sivas Shumba kuti chiitawo chiri kuremember, kana kuti fona panhamba dzakapinwa idzi. Shumba, fona panhamba dzakapinwa idzi. Umbotaura 1 or 2 things you are still remembering. That will be good. Vanhu vambokunzwa. I hope haana kungouya akabva aenda Sivas Shumba.
rikadambomira ndimpe 1 minute ndichiva noplay yangu kusvika somuka kanenge kari kunakidza kaka takamirira ini Sivas Shumba kuti angonyorawo kana kufona. Sivas Shumba banyora hanzi I was late driving from work. Hanzi zo I can clearly remember the smart dressing. Ndiani uye angambotaura nyaya muchemwa. Ndiani Sara muchemwa angambozvitaura izvozvo kuti saka vaita zvedressing. One pair of uniform for 2 years pabhora apo. Nemusikadza ndo yatatichira bosi ndo yakachitaura naMiss Chikazi. But thank you my brother. At least wangosimbisawo what our maybe also Sivas, can I leave your number in inbox so that is down pachedu. Thank you so much for supporting. Thank you so much. I really appreciate. With other people also vari kusupporta chirongwa. Thank you so much. Ndandaoneka vanhu kare but nekuti papasvika sahwira wangu ndamboita kuti ambonyora munzwe kuti shuwa zvinhu zvandandichitaura zvezveka ndezvechokwadi. That's exactly what I had said. Thank you so much for being with me. Thank you so much for coming here. Thank you so much for supporting me. Morara mushe.